Mhuri yeZimbabwe vaGeorge Charamba, mutauriri wemutungamiri wenyika vaEmmerson mnangagwa vapa yambiro inotyisa kune vanhu veTCC. Zvatinozoona kuti yambiro iyi inocontradicta, inoenda against nezvinotaurwa nemutemo neconstitution yeZimbabwe. Haiwa mhuri yeZimbabwe, ndopandokuti kana uchaona mavideos edu chibva wasubscriber, wolike, wotina on the bell icon, tonombochiona maupdates atinokupa pano paZim New Live YTS. Aiwa mhuri yeZimbabwe, zvichienderana nepost yakaitwa nemutungamiri weTCC opposition party vaNelson Chamisa vachiti mugore ra2024 vanoda kufladha mastreets, vanoda ita mademonstrations. Saka tinoona mutauriri wemutungamiri wenyika tinotongoti wedhi ratongobva kuna Emmerson mnangagwa vanouya vachivapa yambiro inotyisa. Vauya vakanyora yabuda mbepa vachiti hapana mutemo unobvumidza kuti munhu anenge apomerwa mhosva aratidzire. Saka vanouya paTwitter hendo voti mangwanani mayero, ndati ndikuyambire achiri mangwanani egoredzva, tereresai zvenyu zvekuronga tumademonstrations zvine ukama nemumwe munhu ari kupomerwa mhosva anonzi Jobskala. Ibvai mazvisiya kuchera chikomba mupira pamate kuti sandozvavaya vachitaura vaGeorge Charamba vachipa warning kune vanhu veTCC kuti mademonstrations enyu amunoda kuita aya haabetseri, hamene kuti vakavarongerei. Saka zvichipesana nenhau dzakabuda dziri mupepanhau reNewsday ranhasi, hapana bumbiro remutemo reZimbabwe rinodzivisa kuratidzira kana gungano rekubatana nemunhu ari kupomerwa mhosva zvinova zvakaitwa Jobskala. Saka zviri kutaurwa nemumiriri wemutungamiri wenyika Emmerson mnangagwa zviri kucontradicta nemutemo uri muconstitution unoti aiwa hakuna gungano rinorambidzwa rinenge richimirira munhu ari kupomerwa mhosva. Saka mhuri yeZimbabwe, chimbotiudza kuti munoti kudii pamusoro pezviri kuitwa nevari kutonga nyika yeZimbabwe, kuti zvavanotaura zvinozoonekwa zvopesana nemutemo. Saka pinde mucomment section medu muchitipa maonero enyu munoti kudii. Haiwa muchilike, kusubscribe, mwachinotina on the bell icon, murambochiona maupdates atinokupai pano paZim New Live.